ndonzi rekupa nayo chikafu kana chiramba kudya zvezvi. Neweti. Anonoke kadenje. Sungashaya kusada titi baba. Denje atize kwenda kure kana aningina zvinoita Fox. Dai ari Fox angadai atokubus stop. Denje. Seguro. So Mkomakid, why did you do what you're doing? Inenge ichirwadziwa nemudumbu. Okay. Saka iringori gavakava. Okay. Saka marona neni ndarinwa futi. Kuitira kuti imbwa yedu bhozi dzinorohwa nezvirwere zvakawanda. Asi dai tandaona mashizha emupopo tosanganisa negavakava. Nekuti chaunenge uchipawo kana zvipfuwo zvako newe unofanira kunge uchitodyawo. Haufaniri kuchipa chinhu chine toxic stereo. Okay. Saka uchiona vanhu vachiti a faithful shadow is a dog. Muri chamboda kuyeko. Mavara chigubi chocho. Ndoshamisika vanhu vachiti uri